Iye geographics yeyo ndiye mumwe futi yeyo sensano mahara achone mari yedu yakatinamisa zvimaposta zvake $70 kasi zvine zvichizikanwa kana bosi wake chipasi izhetirawo vese zvekuti ukaendera uyu anokutaura kuti nuna cheki zvekutaura kuti zvakati sei zvakazoti nuna chimudhara anonga achikirana nabhora mbavha achizova kuti maposta ake akanamwa plus kana iye ane mari ngaire kunotenga zino seane vende anozvita ane mari yakaipa yaende pasouth africa panotenga zino refake aise kana ane mari yakaipa motikazi anofamba nadzo hadzisi dzake anangana chaanacho akatotizwawo nemukadzi zvakewo vanhu ngavazive kuti nyaya yedanso iri kumberi kupfuura ivo vanogona ngofunga kuti inoperera panapa kwainoperera tokuziya zvinhu zvayo hazvi zvemuno zvakabva babylon kunyanya kuuk ndokwakabva danso chaite jamaica vaingorekodha but yakapromotwa muuk kana vachida kunzi wakuita mari whether uri rezimdanso uri wechii kana reyedu danso unotoitira mari yacho kuuk zvapana zvese zviri kuimba zvimai manje vane problem one nemapromoters acho futi ekuuk vane problem yokuti munhu anenge ada kuisa munhu maapwa so aiyewa kana munhu asi wako kune hapana kuna natoro entertainment kune zvimwe zvinhu zviri kungoitika vanozviti ndove aridzi vatoki vibes musadaro muri kupiko paimbira mahara pese aiwa ngavasiye mupana aite mari mupana akutotadza kuenda kuengland just because kune munhu one ari kumisa vanhu vese achiita munhu wake just because munobva mumasame maraini ngoni killer t akaendeswa naking alfred ngoni takatosapota although king alfred tisikamufariri kuti mupano wedu ari kusumukira nenyika iye anatora entertainment yavo ngaasiyane nemunhu ngaasiyane nemupana weyo kwaiva anakila ti ndakanzwa kuti pane vanozviti ndevavo futi kuengland iko king alfred ada kuzvita wake but manje kila ti wacho akangwarisa kanga kilati ndi chairman kaisi balance he was raised in a ghetto saka is a ghetto boy kilati has balance still andoro kuti gara neengland yako ari fresh atokuvakisa studio what property studio atongomirira equipment akapera kuvakwa zvese zigras akavakwa standard what property ndo vanonga achiridzira mapopopo avo ini chipazi ngavhure studio kana akaivhura anoitei kunoenda ani plus anoitisei geographics mari yedu tikuida urikuona zvikuitika gawa mapromoters ngaaziva kuti if you are a promoter 99% all you have to do is dish out some money you are using finance don't control ma-artists uchida kutry kublokera mamwe mapromoters its either mungosenza pamwe chete because artist manje anopedzera awo zvinhu hobho label recording inenge ichitoo ndeyavo iwo promoter kuti ndewake manager kuti ndewake munhu wani iye iyo nyaya yekunzi vapana maartist vakumanagwa ndo iri kukanya yokuti munhu wana anomanagwa nevanhu 3 wakaenda kune uyu anokutaura zvakati wakaenda kune uyu anokutaura zvakati senge zvatakaitwa pane ya 25 year kina takabhadhara munhu ainzi manager wake apa ari kunzi asiri manager wake hanzi kuna laverage nash saka bhadhara nash andi but nash wacho akabva ashayika nemari kana ipambera apo pana 7 mari
Ndakabve kozuro. Wapegani munhu here? Handangu siyana nemapeki tumbotaura Eh, handei. kuona problem iripo mapromoters shabhebhi rangu rakubhara pfuura sha hey baby ndikutorawo vhidhiyo hey sha how are you hey sha I love you do you love me hey I love me too bo but anyways nyaya iri kunetsa especially kuchipromota kana uri promota kana une date rako especially vari kuuk anyway nemuzimbabwe topedzerana nawo tirambotaura nyaya yavane tikaitangise futi rikapo zvinoita